ndinokuchingamidzai muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chamama kamirira. Muchirongwa mutinobata upenyu, tigobata zvinhu zvinoitika zvatinoona kuti tinofananidza izvi neizvi. Kwenyu zviriko, kwedu zviripo, munyika zviriko. Tiri pano pachirongwa penyu patinoda kuti titarire neziso rakapinza kuti vanhu vakaremara panyaya dzekupinzwa mumitemo, panyaya dzekunge vari panoitika zvinhu vari kumbobatwa sei. Naika tisati tapinda muchikamu chedu chanhasi, regai ndivape mukana wekuti vazvisume kwatiri. Totanga nemuroora ari kunze. Inini ndinoitwa Lilian Gwanyanya, ndiri mudzimai akaremara. Ndinofara kunge ndiri pano muzuva ranhasi. Tinokutendai nouvepo. Ndouya pane ari pakati. Maita enyu Mai Chisamba, makadii vatariri nevateereri. Ini ndinoitwa Jules Daudi, ndiri mudzimai asingaoni. Ndinoshanda neorganization inonzi Zimbabwe Blind Women Trust, organization yevasikana nemadzimai asingaoni. Tinokutenda nouvepo. Makadii zvenyu vateereri, makadii Mai Chisamba. Ndinonzi Isabel Palasida, ndinobata ndiri kuZimbabwe Women Lawyers Association, iorganization yemagweta echidzimai anoona nezvekodzero dzanamai. Tinokutenda neuvepo. Indogaronzwa mweya wokudada nhai kana tichinzwa mazibasa mahombe kare tanga tisingamboziva kuti gweta ringaiti munhukadzi, handiti? Taitoti tikanzwa kuti gweta rasvika totsvaga ndebvu, handiti? Asi saka muri kuona mikana iye zvino yanaka yazoenzana yakuti kunzungu nekunyimo. Asati tapinda muchikamu chedu chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veLCDZ vakabatana neshamwari dzavo kuti pachichochi chikuveya chekuti tigone kukurukura. Regai nditange naIsabel. Zvakosheiko Isabel kuti tikurukure pamusoro penhau yekuti aiwaka isi tinokoshesa pfungwa, tinokoshesa upenyu, tinokoshesa munhu. Munhu ngaakwane paanofanira kukwana. Sei zvakosha? Maita henyu Mai Chisamba, zvakakosha nekuti munhu tese tiri vanhu tinofanira kungotariswa neziso rakafanana. Mudzimai akaremara, mudzimai asina kuremara, mudzimai ari mutaundi, mudzimai ari kumusha, tese tiri vanhu vane kodzero dzakafanana. Kana muno munyika muchiiswa mitemo inofanira kunge ichingori mitemo inoprotekta munhu wese. Kana ichiprotekta mudzimai, ngaiprotekte mudzimai wese. Kana ichiprotekta munhu, ngaiprotekte anongonzi munhu. Mashoko makukutu ari kutaurwa kunzi aiwaka kana toenda kumitemo munhu wese. Nhasi pachikuva chedu pano tiri kunyanyotarisa vanasikana tigotarisa vanamai. Izvozvo vamwanenge voda kubvunza kuti ako varume, aiwa varume tine nguva navo. Tinombotarisa zvimwe zvikamu zvatinotarisa varume togotarisawo vana baba. Asi tiri vanhu vanogarisana, vanowadzana, vanodanana. Ndiri kuuya kwauri Jules. Vanhu kazhinji kana vachigadzira imimi mukuona kwenyu neongororo dzenyu, ndoziva kuti munoita uongororo netsvakiridzo nezvinokubatai. Muri kuona here vanhu vedu vachikurumidza kufunga vanhu vakaremara? Maita henyu Mai Chisamba, mubvunzo wenyu ungatore nguva yakareba kuupindura, asi regai nditi hongu nakwete pamwe chete. Nechikonzero chekuti pane chimwe chikamu chekuti madzimai nevasikana vakaremara vakanyorwa pasi papepa kuti izvi zvichange zvichinanganawo navo, asi kuti zvazosvika here kwavari, vazozviziva here, ndo patine dambudziko. Saka ndiri kuti hongu zvinogona kunyorwa, asi kunyorwa kusingasviki kuvanhu yakwete. Tizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa kuti kana magara pasi mumahofisi makuru nemamwe mahofisi akasiyana-siyana, tonyora pano, totarisa izvi nezvi, asi hanzi hazvisi kusvika kwavari. Lilian, unofunga kuti sei zvisiri kusvika kuvanhu vakaremara? Nekuti Jules ari kutaura kuti zviri kuita sezvinoperevera. Maita henyu Mai Chisamba, inini semudzimai akaremara ndinoti inini tichitarisana nemutemo wamuri kutaura. Mutemo uyu unobata munhu wese. Asi ndozotarisa kuti zvaunonzi mutemo unofanira kubata munhu wese. Inini ndine urema kana kuti ndakaremara.
ndiri kuwana here mutemo iwoyu sezviri kuita vamwe vanhu. Ndozoona kuti vazhinji vedu vakaremara ari kumusha, kudzidza kwake kwakadzikira, kana kutoti ndiri munowo muHarare kunyange ndakadzidza, asi nekuda kwekuti ndakaremara handinzwe, ndakaremara handigoni kutaura sematauriro anoita vamwe vanhu vese, kubudisa izwi, kana kuti ndakaremara ndiri muwheelchair handigoni kusvika ikoko kunobikwa nezvemutemo vachikurukura nezvazvo. Unozoona kuti izvozvo zvinoita kuti mutemo usasvika kwandiri semudzimai akaremara. Kana watadza kusvika kwandiri, kutoreva kuti pane zvimwe zvinhu zvichandishotera mukurarama kwangu, zvozoita kuti ndizosarira kumashure. Maita henyu ndizvozvo mashoko akanaka, mubvunzo wapindurwa zvakanaka kuti kana zvisina kusvika kwandiri ndinozoziva sei. Panapa tawirirana tikataura kuti munhu kana ari munhu asingazive mutemo, kana ari munhu ari kusara mumabasa, kana ari munhu asingagoni kusvika pasvika vamwe, ndagoita munhu pachinyawaiko. Ndinotenda kuti tine gweta redu pano nhasi rinenge richitibatsira mumutemo. Ivo vanhu vakaremara vanombowana here dzidziso, Isabel, yekuti iwo mutemo kuti ugonzi nhasi wamutemo toita pasvika sei? Maita Mai Chisamba, regai nditange nekutaura kuti ivo mutemo yedu yatiinayo chekutanga iri kumbotaura here nezvevanhu vakaremara. Mitemo yatiinayo, tine mitemo yakawanda iri muno muZimbabwe. Mizhinji yacho haisi kutaura, haisi kupa kodzero kuvanhu vakaremara. Mitemo iri kungobikwa, ichingobikirwa vanhu vese sekutaura kwatete tiri vanhu. Asi kana mitemo yobikwa iyi iri kungobikwa yakangonzi tiri kutarisa vanhu, munhu semunhu, tokanganwa kuti tine vamwe vanhu vakaremara vasingagoni kunokurumidza kubata zvinhu sekubata kuri kuita vamwe. Saka pari kubikwa mitemo ngapange pachiongororwa kuitira kuti tese tigokwanisa kufamba pamwe chete. Mitemo yatiinayo mishoma inotaura nezvevanhu vakaremara, mizhinji yacho yakanyarara, inotaura nezvevanhu vakaremara. Tingakutaura sei nezveconstitution, ndo iri kunyatsotsanangura ichipawo kodzero kuti kana munhu akaremara anofanira kurarama sei, anofanira kuitirwa sei kuitira kuti kodzero dzake dzinge dzichichengetedzwa. Tine polisi yegender policy inonyatsozazanura mitemo, inonyatsozazanura kuti vanhu vakaremara vanogona kubatsirika sei, makodzero dzavo dzakamira sei. Tozoenda kune imwe yakawanda iyi yakanyarara, haisi kutaura nezvevanhu vakaremara. Saka zvinonetsa manje kuti vanhu vagone kubatsirikana kana vari vanhu vakaremara. Havana mutemo wokunobata kuti uyu mutemo uri kuti, saka iwo wakutyora kodzero yangu, kana kuti taita dambudziko. Ndinogara ndichipa mufananidzo wokuti kune mutemo wemhirizhonga. Mutemo wemhirizhonga uri kuti munhu wese ari muno munyika afaniri kusangana nekushungurudzwa. Asi kana tikatora vakadzi vaviri tikavaisa apo, mukadzi akaremara nemukadzi asina kuremara, vari kusangana nemhirizhonga yakafanana. Mutemo umwe chete uri kunzi ndo mutemo unoti chengete, unotidzivirira. Saka kana vanhu vaviri vakasangana nemhirizhonga asina kuremara, uyu anokurumidza kuwana kubatsirikana, nekuti anogona kutomhanya oenda kutaura pakati kumapurisa, kana kuti anoita sei. Uyu ari muwheelchair pada atotadza kusimuka kuti agare pawheelchair aende kunotaurira mapurisa kuti ndasangana nemhirizhonga. Saka zvakutoreva kuti patori nemusiyano. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutsanangurwa negweta redu. Kana tichiti mutemo wakanyarara apa, zvinongoita kana fange mudzimba dzedu, mumhuri dzedu, munoona vana mai vamwe kana kuti vana baba, munotozonzwa kana baba obvunza kuti nhai mai, munomboziva kuti ndiri pano, panenge pachingoita kungoita sengoti chijairiri, varipo baba, varipo mai. Saka ndo zvakaita imwe mitemo iri muchijairire chekuti aiwaka zviripo. Saka pano pari kutaurwa kuti ngazvijeke, ngazvibatike. Ngatisangane muchikamu chinotevera.
vadiwa vatariri nevateereri, tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, umo tiri kutarisa kuti kodzero dzevanhu vakaremara hadzisi kutyorwa here, zvikuru sei dzevanasikana nemadzimai. Hazvirevi kuti tarasa varume nevakomana muripo muchikamu ichocho, nokuti pane mudzimai ndo pane munhurume. Tiri kutarisa kuti ndingandimbotanga newe Isabel Segweta, kuti vanhu ava vanofanira kuwana dzidziso kubva kunani yekuti vataure shuviro dzavo, nekuti kana zvisina kubva mavari vachiita kutaurirwa nevamwe vanhu, pada kune zvinosarira kana kuti zvinowedzerwa nenzira isiririyo. Maita henyu Mai Chisamba, vanhu vakaremara vanhu vanoziva, tinovatarisira pasi. Vanoshanda nevanhu vakaremara vanoziva kuti mukati mevanhu ivava mune ruzivo rwakawanda rwatiri kusiya. Ngativaswededzei pedyo pane zvese zvatinenge tichiita. Kana kuri kuumbwa kwemutemo, ngavavewo vanopiwa mikana yekutaura zvavanoda, nekuti vanoziva zvavanoda. Vopiwa mukana yekutaura zvavari kuda nokuwedzera pane zvinenge zviripo. Ngavawane dzidziso kune vasina ruzivo. Tinoziva hedu kuti vakawandawo vasina ruzivo, sekutaurwa kwaitwa noumwe wedu pano, ati vazhinji vacho vamwe vanenge vasina kuenda kuchikoro. Esi zvikonzero zvakawanda zvakaitawo kuti vakone kuenda kuchikoro, asi vazhinji mukavatarisa vakaenda kuchikoro, vanhu vanotoziva zvavanoda, vanoziva kuzvimiririra. Saka kana paakuitwa mitemo, ngatisavasiyei kumasure. Ngatisanyorei isusu mitemo inobata vanhu vakaremara isu tisina kuremara. Ngatitii patinonyora totorawo vamwe vakaremara tovaisa mumagurupu kana kuti muzvikamu zvevanhu vari kunyora mitemo iyoyo, kuitira kuti vatsanangurewo zvevamwe vavo vakaremara. Dzidziso Mai Chisamba, tinogona kudzidzisa vanhu vakaremara. Vanhu ava vane maorganizations avainawo, maorganizations evanhu vakaremara. Iwayo ngaadzidzise vanhu vakaremara nezvemutemo. Tinoziva hedu kuti mamwe maorganizations akawanda havaziviwo nezvemutemo, vanenge vasina ruzivo rwakanyanya nezvemutemo. Ngavachitora magweta kana kuti vanoziva nezvemutemo, vovabatsira, vovadzidzisa, vodzidzisa magurupu avo. Hurumende yedu ibasa rayo rekudzidzisa munhu wese ari muno munyika nezvemutemo nezvekodzero. Saka kana tikati mumaredhiyo muri kutaurwa nezvemutemo, muri kutaurwa nezvekuti mutemo yedu muno munyika iri kugadzirwa sei, zvinogona kubatsira munhu wese ari kupi nekupi anoteerera redhiyo. Vanoona mumaTV ngazvitaurwe. Iko pano pana Mai Chisamba pano, ngavauye maorganizations evanhu vakaremara, vauye voti Mai Chisamba, tiri kudawo kuti tingoita nhaurwa yekuti mutemo unombogadzikwa sei. Toita mutemo, totaura kuti mutemo unobva pakati, zvoita so, vanhu vanofanira kudai, vanodai. Vanhu vanoteerera vakawanda purogiramu yaMai Chisamba. Saka vanhu vanobva vatodii, vanhu vatodzidza. Vanogona kuverenga munyuzipepa, ngazvinyogo mumanyuzipepa. Saka basa tinoda kunyanya kurikanda kune ivavo vane maorganizations anoshanda nevanhu vakaremara, ngavadzidzise vanhu ava, kuitira kuti panogadzirwa mutemo vave varipo, kuitira panoitwa chinenge changonzi chiri kuitwa chakatarisana nemutemo vange varipo, vasasari kumashure. Mashoko akanaka ekurudziro, chiri mumusakasaka chinongozvinzwira, azvikanda kwakawanda, nekuti ndozvazvinogara ndichitaura nguva zhinji kuti kana tichinge tapota churu, chinhu chiri muchuru hachititize, nekuti tinenge takanyatsochikomba. Isabel, wataura iwe uchiti pambotaurwa, ndoziva kuti Lilian ndiye ataura kuti vamwe vanenge vasina kudzidza. Asi regai titi kwamuri vadikani, vadiwa vateereri nevatariri, kudzidza hakuperi. Kunyange matochembera zvataita kudai, chikoro chiriko. Zvanakira chikoro chamazuva ano hachasiyana nachikoro chakare chenguva yedu chiya, kuti maitoenda kunogara padheski, pabhenji muri muchikoro. Iye zvino munogona kudzidza muri kumba kwenyu, munogona kubatsirika muri kupi, munogona kufunda chikoro pafoni yenyu, munogona kufunda pakompyuta yenyu. Saka chikonzero chekuti vamwe havana kudzidza, ngatibatsiranei kuti tifambire mberi, nekuti
chikoro chinovhura mikova yakawanda, chinovhura misuwo yakawanda. Kana izvo zvatiri kukurudzira panapa kuti aiwa vanhu vakaremara ngavange varipo panoitwa mutemo, vanofanira kunge vaine ruzivo. Ndiri kumbouya kwauri Jules, uri kuona sei zvanga zvichitaurwa negweta redu? Maita basa Mai Chisamba. Ndadzamirwa chaizvo pane zvataurwa negweta redu. Pane zvinhu zviri zvabata mwoyo wangu zvakanyanya. Taura chinhu chikuru chekuti tinoziva kuti mamwe maorganization acho evanhu vakaremara anogona kunge asitorinawo ruzivo, nekuda kwekuti mamwe maorganization evanhu vakaremara akatogadzirwa nevanhu vakaremara. Vainewo chinangwa chekuti dai tasimukira tasvika pane chimwe chinhano, asi kana paine dambudziko rekusagona kuva neruzivo rwemutemo, zvinogona kungototi organization yacho sezvairi, sematauriro aita gweta redu, sezvairi yakaumbwa nevanhu vakaremara havatorina ruzivo rwacho. Saka zvandidzamira zvakanyanya, nekuti ichokwadi tinosangana nazvo mukufamba nekurarama kwatinenge tichiita Mai Chisamba. Asi pane shoko guru rataurwa naMai Chisamba pano rekuti kudzidza hakuperi. Vakakurudzira kuti munhu ngaadzidze. Ndibva ndangosimudzwawo ipapo Mai Chisamba kuti kana munhu akaremara ngaasachengetwe mumba, ngaasavharirwe mumba, ngaasanzi zvaperera pano. Kana paine nzira dzinokwanisika ngaasvikewo kuchikoro kune vamwe. Uye hurumende yedu yakaisawo mutemo, Isabel ngandibatsira ipapo, mutemo wekuti kwava nekudzidza kunonzi munhu akaremara anogona kungodzidza chero papi padhuze nekwaari, atsigirwe. Uye kudani ngapewo kurudziro Mai Chisamba, handisi kufarisa here? Aiwa ndizvozvo. Asi kurudziro kuhurumende kuti ngaichisimbisawo mutemo iwoyo nekutsigira nezviwanikwa zvinoita kuti munhu akaremara pachikoro agone kudzidza zvakaenderana nevamwe vake vasina kuremara. Mashoko makukutu akanaka ekurudziro. Munoziva ka, kana tiri kukurukura kudai tinotoziva kuti kwazvinosvika ikoko zviri kufanira kunge zvichisvika, asi zvinosvitswa negwara. Wataurawo zvatondibatawo mwoyo wangu kuti aiwa maorganization aya tinongovaka, tinogona kungoti tese takaremara ipapo, ngatiitei zvakati, ngatiitei zvakati, asi pamusoro pekuti tinenge tashaya mumwe munhu anotitungamirira kana kuti wokubatsirana naye. Ndokurudziro yapiwa naIsabel kuti ngatibatanei, ngatisanganei kuti vakaremara nevasina kuremara, uyo anogona ichi anogona ichi. Kune njere dzakanyanya chaizvo. Tinoziva kuti vanhu vakaremara kune vamwe vanoruka, kune vamwe vanogadzira zvakadini, kune vamwe vane njere dzakapinza chaizvo. Nekuti isusu pano tiri kutaura kuti hatitarise maumbirwo akaitwa munhu, nekuti hakuna akasarudzaka kuti ini ndoda kuzoremara pakati kana ndoda kuzodini dini. Saka isusu tiri kuti zvauri izvozvo ita zvaunokwanisa. Kana wapiwa mandimu, haikona kuchema kuti malemoni anovavai, haangambogadzira chinhu, hanzi gadzirwa zvinwiwa, otogadzira chinwiwa chinganzi lemonade, vanhu vototangisa kunwa. Ndiri kuya kwauri Lilian, unoiona sei hurukuro iri pano? Maita yanyu Mai Chisamba, hurukuro iri pano yakadzama, nekuti panga pachitaurwa ndanzwa gweta richitaura nezvemutemo, ende semukadzi akaremara ndanyanya kuteereresa. Chikonzero ndechekuti kana ndichitarisa inini chinhu chinonzi mutemo, kwandiri mutemo unogona kusunga kana kusunungura. Zvandiri kuda kutsanangura ndezvekuti panyaya yemutemo ndinotanga kutarisa ini constitution yedu yeZimbabwe. Constitution yedu yeZimbabwe ichinyorwa inobata munhu wese, akaremara neasina. Asi tichibva ipapo tikazotarisa kuona kuti mapolisi ari kubuda, ari kugadzirisa mumwe mitemo, tozonzwa kuti isusu tiri vanhukadzi kavakaremara nevasikana vakaremara, toona polisi yabuda ichitaura kuti tabudisa polisi nemhaka yekuti pane zvisina kumira zvakanaka maererano nomunhukadzi, toda kuti tizvivandudze. Saka zvisina kumira zvakanaka zviyezvi kana zvaakunovandudzwa, isu tobva tasova vanhu vobva vasumudza maoko kuti zvanaka tagadzirisa. Asi isusu sevanhu vakaremara tozoona sevakadzi nevasikana vakaremara kuti kupolisi yakati iri kutaura nezvevanhukadzi yataifunga kuti tiri kukwana-kwanawo nokuti tiri vanhu vechikadzi, polisi iyoyo iri kutosiya madzimai nevasikana vakaremara
asi yakatosimudzirwa maoko kuti yakanaka. Nekuti ndichizotarisa mupolisi imomo totora kana kuti ipolisi iri kutaura kuti tinodawo zvikamu 50-50 zvevanhukadzi kuitira kuti development isangane navo. Regedza ndiuye ndigodzoka kuti uenderere mberi muchikamu chinotevera nekuti nguva yedu muchikamu chino yakwana. Asi ndinozoya ndichitanga newe zvakare. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano chikurura majasi. Tese vazhinji tine mhosva kana takatarisana nevanasikana nevanakomana nevarume nevakadzi vakaremara. Vari kuwana zvavanofanirwa here? Kodzero dzavo hadzisi kutyorwa here? Lilian Ambenga achikurukura nesu, saka ndichadzokera kuna Lilian. Asi regai ndimboti ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kana kuti mararamiro edu, mavakire edu musha, mafambiro enzvimbo dzatinopinda haana kunyatsoitira zvakanaka vanhu vakaremara. Nekuti munoona kuti kombi munhu anonzi uyai mhanyai kukombi ngavapinde, asi anotsika paiko kana asingagoni kunyatsokwira mukombi. Dzimwe nguva zvivakwa zvedu unosvika pamwe lift yakafa, munhu akunzi kwirai masteps, fambai makadai, pamwe pekupaka mota chaipo panenge pasina. Izvozvo zvakamira seiko? Regai ndidzokere kuna Lilian Ambenga ari kupedzisa kuti tinzwe zvaanga ari kutaura zviri kuipaka musiyano, kuti kana mogadziridza zvinhu muri kuramba muchingovasiya. Saka vende iri riri kuramba richikwira, rinombotanga riri vende rezino rimwe chete, mazino maviri mukanwa mese hamusisina mazino. Ndiri kudzoka kwauri Lilian. Aita henyu Mai Chisamba, zvandiri kuda kutaura ndezvekuti kuti zvinhu zvigadzirisike zvinoda mutemo. Mutemo unosunga kana kusunungura. Panogadzirwa mutemo tinoona kuti iyo yavanoti polisi pachirungu. Kwandiri kana ndichitarisa polisi ndoti mupurisa, policeman chaiye anoti aripo pakukudzivirira kuti usapinda munjodzi. Handiti ka mupurisa anogona kukusunga zvakare. Saka tiri kuti pari kugadzirwa mutemo, vakadzi nevasikana kana kuti vanhu vakaremara havasi kuwanikwa vachikwana ipapo pakugadzira kwacho. Zvinozoita kuti kana mutemo uya uchinge wazobuda tinozosara tiri kunze kwemutemo wacho. So kuti izvo tichitarisa isusu nyaya yetransport, kufamba chaiko, munoona tinotaura kuti inini ndiri kukundikana kunatsofamba newheelchair nchipinda mubhazi, kana kuti handisi kuziva kuti ndoita sei. Nemhaka yekuti panogadzirwa polisi paya tikatarisa vanhu vacho vanenge vakaungana, hamene kuti munoriti bhodhi here kana kuti kudi, hatina munhu wedu akaremara ipapo, handiti. Saka zvakutisiya kunze. Tikaenda futi iko kune mitemo inonge iri kugadziswa yavanoti pachirungu amendment, hamene kuti ndizvo here Gweta. Unoona kuti panoamendwa pachigadzirwa zvemitemo ine chekuita nevanhukadzi kuti vaenzanewo vasimudzirwe nevanhurume, asi hauchaoni vanhukadzi vakaremara ima mune vasikana. Izvozvo regati vataikanda kune Gweta redu. Lilian ari kuchema kuti kukwana uku vanokwaniswa naniko, nekuti kana zviri kuitwa kuti pari kurongwa chakati, pari kugadzirwa chakati, munhu haungangobva kumba kwako kuti wati ndida kukwanawo, ndanzwa nyaya yakati, ndinoziva kuti zvine nhoroondo. Regai tiipihwe neGweta redu. Vanokwana sei pavari kuda kukwana? Maita Mai Chisamba, sekutaura kwandamboita, panoda rudzidziso kuti munhu azive kuti chii chiri kuitika pamai Chisamba. Anenge aziva
kuti pane zviri kuitika, kuti aendewo ave part kana kuti anokwana-kwanawo pane zviri kuitwa. Tinoda kutarisazve zvakare kuti vanhu vakaremara vakawanda vanotadza kunokwana-kwana nenyaya yekuti havana zvikwanisiro zvinoita kuti vakwane kwacho. Pane vasinganzwi kana pakanzi pari kutaurwa nezvemutemo kana kuti pari kuvakwa mutemo, hapana ari kutsanangura, yavanoti sign interpretation, hapana ari kutranslate, hapana ari kupirikira. Saka ndangouya kungoona zviri kuitika, handisi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Zvikwanisiro pamuri kuitira pacho, totarisa kuti panosvikika here. Pane vamwe vasingagoni kutosvikapo, asi ndiri kudawo kuuya kuti ndizokwana-kwana, asi handikwanisi kusvika nekuti zvikwanisiro hatina. Vanoti muchirungu ma-reasonable accommodations ndo ari kufanira kunge aripo kuitira kuti tese madzimai, vasikana, vakaremara vavewo vanokwana pane zvese zvatinenge tiri kuita. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa edzidziso. Ngatigashirei dzidziso. Ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti kusvika gore iro rino ratinaro, tichine mhuri dzinoviga vana vakaremara. Tichine mhuri dzinoti kana dzoverenga vana unonzi ndine vana 3 nemumwe uyaka. Anogozonzi mumwe uyaka seiko kana vari vana. Gweta redu rataura nyaya yezvikwanisiro. Toita seiko nenyaya yezvikwanisiro? Nekuti tinongotarisana kuti avachazviona kumhuri yavo. Pane zvinogona kuita here? Ndiri kuuya kwauri Jules kuti utiudze kuti pane shuviro here dzamungade, nekuti tinoziva kuti kune dzimwe nyika kana imo muno muZimbabwe mune vanhu vakawanda. Takutombonzwa kuti muno maakudaidzwa vanhu kuti mune mbinga. Kumbinga dzedu dzinoitei nhaiwe? Ndiri kubvunza vadiwa vatariri nevateereri nemwoyo wese unoda. Tiri kunzwa kuti kune mbinga kwakati, kune mbinga kwakati, asi hatisatambonzwawo kambinga yakaunganidza vanhu vakaremara ikanzi vapiwa vese mawheelchair. Hatina kumbonzwawo mbinga yakataura kuti pagadzirwa pakati pekuti vagone kusvika, kana kuti pane vaita mudengu. Nekuti hatingotarisira mbinga cheteka, kunyange tega munoziva izvozvo ndo zvinoita kuti rudzi rwedu runge runosara mumashure. Mukatarisa kareko vatorwa varungu nevamwe vakadaro vaive nemweya wekubatsirana, kuti kana paine chakati atagadzira chakati, kana kuti tapa zvakati. Ndo pakasara ana sekuru vedu vaine mweya wekungoti kodhona ari kupi, kodhona ari kupi. Dhona wakaenda ka, dhona akaenda. Inini nemi ndisi dhona. Dhona haireve mari. Dhona inoreva kunyange kushakurira munhu kuti agogona kufamba nepapa. Ndo zvamapa nditi zvinogona kana kuita. Asi isusu pano tiri kutaura nyaya yekuti hatidi kungoita tsitsi dzinouraya dziye kuti ndabva ndanzwa tsitsi, ndabva ndazodii. Ivo vega tovaita sei kuti vamire neshoka dzavo? Ndoya pauri. Dai tanga tiri kuchechi Mai Chisamba ndingade ndati amen. Kana amen pano tinoida. Ndabvumirana nemi chaizvo. Pamataura nyaya mbiri dzandoda kuuya kwadziri. Mataura nyaya yekuti zvikwanisiro, mukataura nyaya yembinga. Handisi kuti ishoko rakanaka here rekuti mbinga iri. Ameno asi handifunga kuti ndiri kutunga nokuti ndiri kuona kunge ndiri kureva upfumi hwakanyanya. Ameno kana rakanaka Mai Chisamba, ndiri kudoshuvira kuti pakati pemadzimai nevasikana vakaremara ngapatosumukawo mbinga dzacho ipapo. Tochibatana pamwe chete. Ndichibvumirana nemi kuti chokwadi donation haisi mari. Donation dzimweni dzenguva kungototi nguva yako, kungototi zvaunokwanisawo iwewe nekungogadzirisa. Nekuti pauri kugadzirisa mugwagwa uchiti ndiri kugadzirira hama yangu yakaremara, uri kutozvigadzirirawo. Pana no mutaura anonzi aitaura achiti
ukaita zvakanaka wazviitira, ukaita zvakaipa wazviitira. Saka zvakanaka zvachose kuti nharaunda dzedu ngadzingove dzakanaka kuitira munhu wese, zvambotaurwa naisabel gweta redu achiti reasonable accommodation. Tinenge tichitozvigadzirirawo nesu nyange usina kuremara. Nyaya yezvikwanisiro iyi ndo yandoda kudzoka kwairi Mai Chisamba. Patataura pakuti madzimai nevasikana vakaremara wokwana sei. Menoti munondibvumidza here kuti ndibva ndangotsika musoro wenyoka sekufunga kwangu. Tsika kana isingakurume. Handizivi kuti chisuku kuviri here kana kuti chiva. Ini ndiri kufungidzira kuti pamutemo uya wambotaurwa naisabel constitution uya wanzi vanhu vakaremara unovapawo kodzero dzakaenzana. Ndiri kufunga kuti kumatare edu enyika, dare reparamende, dare reseneta, tine maseneta anotomirira vanhu vakaremara. Zvinhu zvakanaka izvozvo. Ndinoda kuti isabel ndikorekte kana ndakarasika. Kumitemo mizhinji inoumbwa kupariamendi. Aminoti ndizvo here gweta redu. Saka inini ndiri kufungidzira kuti kupariamendi kumai Chisamba dai zvagoneka kuti kuvewo nevamiririri vevasikana kana kuti vemadzimai vane vakaremara kana kuti vanhu vakaremara, zvikwanisirane so that hakungotaurwi kungokurukurwa. Ndinotenda zvikuru nevamiririri vedu vamwe vari kusimudza nyaya dzekuti vanhu vakaremara ngatidai, vanhu vakaremara ngatidai. Asi zvinenge zvakanyanyonaka kuti vechirungu vanoti hosi yacho ngaizvitaurire yega. Ikavapo hosi ikoko kupariamendi ikoko, kukagadzirwa nenzira yekuti chive chikwanisiro chekuti vanhu vakaremara vamiririri mupariamendi. Mashoko makukutu. Ticharamba tichingodzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Munoziva zvikamu zvacho zvinova zvaita sezvidiki nhai. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tiri kuenderera mberi tiri muchikamu chechina muchirongwa Mai Chisamba Show. Umo tiri kutarisa kodzero nemitemo nezvakawanda zviri kuita sezvinosiya vanasikana vakaremara nemadzimai akaremara. Ndo vatiri kunyanyotanga kutarisana navo nhasi zvakanyanyisa, asi vanga vachitandadzana nesu. Vanzwa shuviro, vanzwa kurudziro, vanzwa vavariro, vanzwa zvakawanda zvingade kuitwa. Makasununga kuti ridzira kana kuti nyorera. Asi tiri muchikamu chinoregai ndikuyeuchidzei vadiwa vatariri nevateereri kuti dzihwa mupengo harina kuenda. COVID-19 tichinayo. Saka ngatirambei tichingopfeka mamasiki edu, tichiona kuti takavhara mhino dzedu nemiromo.
nokuti mukaona chimwe chazvo chiri kunze, aiwa kamapfeka ekukreshi vana adiki. Tichingoramba tichigeza maoko edu nemvura inochurudzika ine sipo, kana tapedza tozora masanitizer, tichipanana chinhano yatingati mita iye. Ngatiregei kugara pedo nepedo. Saka ngatichengetedzanei, kunyange zviri kudzikira, isi tinovavariro ndeyekuti ngachipere chidziwa mupengo ichi. Ndakumboya kune gweta redu, pane zvakawanda zvanga zvichibvunzwa naJules kuti gweta redu ngarititsanangurire gweta redu. Hoyo mukana gweta. Maite henyu Mai Chisamba. Zviri kutaurwa nevatauri vari pano ndinotenderana nazvo. Mitemo kana ichigadzirwa, inogadzirwa kuparliament. Tine mahausi maviri kuparliament. Saka ikoko kunogona kutangwa mitemo. Kana kuti maministries, mamwe mashoko echishona anogona kunditiza. Aiwa zvina musakati chero tichinzwanana. Maministries anogona kutanga iwo mutemo. Vaona kuti kubazi redu kwaita dambudziko rakati. Saka tinoda kuti pave nemutemo unogadzirisa dambudziko ravanenge vaona. Kana kuti mutemo uripo uyu hausisiri kunyanya kana kuti kunyatso batsira, pave nemikaha magepu. Saka yakuda kugadziriswa, kuitwa maamendments. Saka kuparliament ndokune basa rese, ndivo vanotibikira mitemo. Saka zvataurwa naJules kuti kotadii kuvaona nemutungamiriri kumaparliamende ukoko, kana kuti MP anongomirirawo vanhu vakaremara. Chinhu chakanaka kana hurumende yedu ikachitora ikatenda. Zvinhu zvinenge zvakatinakira kuti pese pari kudawo kutaurwa nezvemutemo, uyu anenge achienda nesaidhi revanhu vakaremara, achionawo kuti ko mutemo wamaisa uyu kana mukazodai munhu akaremara apa haagoni kuzodarika, apa munhu akaremara haazokwanisi kuita so. Zvinenge zvichizodi zvichitibatsira. Ndiri kuwirirana naye nezvaataura Jules. Ndigouyazve kuti ndiri kuramba ndichida kungoramba ndichikurudzira vanhu vakaremara kuti ngatiregei kusarira kumasure. Pari kuitwa nezvemutemo ngativei, ngatimanikidzirei kuti tivepo, ngatimekei noise, ngatiitei mheremhere zhowe kuti pakati imimi mati vanhu vari kunosangana patheatre yekuGweru. Ndiri kudaro nekuti ndakamboendapo pachiitwa avanoti maconsultative meetings. Kana pave nemutemo uri kutaurwa nezvawo, vanodedza vanhu vehurumende, MPs edu vanofamba vachitora pfungwa dzedu kuti pamutemo uyu pari kuti kudii. Taenda paya, patiri kupinda pane masteps. Vanhu vanga vari pamawheelchair vakatangawo kuita noise kuti isu hatigoni kupinda, tatiri kudawo kupinda, isuwo tiri kudawo kupinda, hatigoni kuita sei, hatigoni kupinda. Ngatiitei noise iyoyo kuti inini ndiri kudawo kupinda, ndatadza kupinda, kuitira kuti mangwana pavanoronga vanhu vazoziva kuti aiwa paya patakaitira gore rakapera hapaiti. Ngatitsvagei pakati, tisanyarara. Tikaramba takanyarara zvinongoenda nekuenda. Saka ngatiitei noise, tiedze kugadzirisa pese panenge paita sei, pese pari kukanganisika. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa negweta redu. Ipapa ashandisa izwi rechirungu kuti ngatiitei noise, asi ndoziya zvaari kududza. Ari kungodudza chete kuti mwana asingacheme anofira mubereko, nokuti amai havazomboziva kuti ndamupfumbira, ndamurwadzisa nembereko, ndasungisa chari. Saka noise iri kutaurwa pano haisi noise yekunzi endai nematombo, endai nemapanga, endai nechi. Pari kunzi imimi itai ruzha rusande, ruzha rwakanaka rwekuti tinoendawo. Hamusati mamboona kuti kamwe kamwana kakazoenda kurwendeko kambenge kanzi kanosara, kakachema, kakaumburuka, kakatera, kakamhanya, kakaita sei, vanozopedzisira kunzi mugezei tiende nayoyo, anonetsa uyu. Saka ndokurudziro iri kupiwa pano kuti zvigozonzi handei naye. Saka ndakuya kwauri Lilian. Maita henyu
Mai Chisamba, gweta rataura zvakanaka kuti tiite noise. Iri noise yakanaka yamuri kutaura Mai Chisamba. Ini ndiri kuda kuti nditi hongu shungu tinadzo dzekunge tiri pane vamwe tichigadzirisa polisi inenge ichiamendwa. Asi ndichiti kuti tive tiri pane vamwe tinoda zvikwanisiro. Rodhi idzodzo dzatinofamba ngadzifambikewo, nokuti uchaona kuti munhu asingaoni paunenge uchiti netsvimbo yako unodonha nokuti unenge watsika mugomba. Iwo mabhazi acho anokwana here kuti ndikwirewo neuchee? Handiti maona zvino tinoda kuti zvetodzokera kumagweta kana ivo vanoita mapolisa achona vanofamba vachiita maconsultations, tikati isusu vasvika pane gurumwandira revanhu voona paine varume chete pasina kana vakadzi, anoenderera mberi here maconsultations aya? Haaendereri mberi nekuti vanoti pane vanhu vasipo. Saka maitire iwayo ndo atiri kuda kuti vaite kana yaanyaya ine chokuita nevanhukadzi. Vakaona vanhukadzi vakaremara vasipo nevasikana vakaremara vasipo, hazvigoni kuti zvienderere mberi nokuti panozoramba paine gepu nokuti vanhu ava vanenge vasina kupawo input yavo. Gweta rambotaura kuti hanzi mutemo unoitwa mupariamendi. Ehe, mutemo unoitwa mupariamendi. Tinoshuvira kuti kana magweta akuzoongorora polisi yabuda inenge ine chokuita kana kuti toti nevanhukadzi vese, kana polisi iya yabuda ikanzi yaita zvakanaka mozoona practical pasi pacho hamusi kuona mukadzi akaremara ari mugurumandira revamwe vanhukadzi kana kuti musikana akaremara, kureva kuti polisi yakaamendwa asaina kukwana, ngaigadzirwe zvekare. Saka inini semunhu akaremara ndiri kuti kune mapolisi akawanda akapasiswa asi asina kudi kukwana, nekuti mumapolisi imomo achitaura nezvevanhukadzi vakaremara, achitaura nezvevanhukadzi in general, hapasi kuonekwa munhukadzi akaremara mukati mazvo. Saka ngazvigadziriswe. Ndinoda kuzvitenda chaizvo izvozvi zvaitwa nevakotsveri vedu veLCDZ neshamwari dzavo vakabatana kuti vatipa chikuva ichochi chekuti tigone kukurukura, nekuti ndiri kuziva kuti tatodenha nyaya panapa tauya kuzoparura nyaya iyi. Ndinoziva kuti kune mapazi achazoda kupindana nesu nenyaya iyoyo, kune mapoka anoda kupindana nesu kuti tibatsire nekuswatanudza, nekuti kana munhu akanga aine tombotora bhurugwa rake kana toriti mudhebheka, kana munhu aine mudhebhe wake ukabouka haangutora achirasa kuti hauchapfekeka. Ndopai patinoona munhu otora chigambaka oisaka kuti pavharike paya. Ndo zvatinoitawo nemitemo. Panogadziridzwa sezvataurwa negweta redu kuti chinhu chimwe chinoenda chichita sechosuruka. Hamusati mambozviona izvozvo kuti ukadai uchinwa chinhu ukadirana nemvura ukadai pamwe ukanoiti wanzei chasuruka. Saka ndo zvinoitawo nemitemo yedu, inoenda ichisuruka ichida kuzogadziridzwa. Asi chichemo ndechekuti pakugadziridza paye tiri kufamba nemhuri dzedu dzese here? Tiri kufamba nevana vedu vese here? Nekuti isusu tati munhu tinokoshesa upenyu nekufunga nemabatiro emunhu. Hatikoshese kuti akaremara here kana kuti haana kuremara. Tinongozvikoshesa chete kana taakuda kuvavakira zvavanokodzera, kana taakuda kuvagadzirira zvavanokodzera. Ngatisangane muchikamu chokupedzisira.
vadikani tinokutendai zvakanyanyisa nokuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Toziva kuti patatanga chirongwa icho pamwe kune vamwe vanga vaine zvibasa-basa asi magara kuti munzwe. Ngatitambirei dzidziso. Nhasi takanangana nenyaya yedu, takatarisa mutemo, takatarisa nduramo yevanhu vedu vakaremara, zvikuru sei madzimai nevana. Mutemo hongu unotaura ichi neizvi, asi zviri mumutemo zviri kubatika here, zviri kuitika here, zvinoisa hatiere nyoka negavi. Tinenge tichida kuti ivavo vakaremara, sezvamuri kuona pano pachirongwa, vakurukure nesu, vataure, ndokuti ndo vanoziva pari kurwadza shangu, ndo vanoziva pari kurwadza, pari kutambudza. Saka tasvika muchikamu chechi chatinongoswinya chiringazuva sachakwikwidzana nesu. Asi satapedza nyaya yedu, regai tipe zvakare kutenda kwakaperera kuLCDZ vakabatana nevanoshanda navo mashamwari avo. Vatipa ichochi chikuva. Ndakumbouya kwauri Lilian, topeta sei chirongwa? Maita yanyu nemukana iwoyo, ini ndiri kuti inini semunhukadzi akaremara ndakamiririrawo vamwe vangu. Tine shuviro yekuti tisimudzirwewo yavanoti development. Shuviro iyoyo inobuda kana tichinge tadzidziswawo kuburikidza nokunge tiine mitemo inomanikidzira kuti munhukadzi wese akaremara neasina vave vanosimudzirwa. Saka zvinotobva pamapolisi iwayo. Saka tichiti isusu polisi ngadzivandudzwe idzi dzinyatsobudisa pachena kuti kana ichinzi polisi yanzi yamirapo iri kutova inopinza mukati munhukadzi akaremara. Nekuti ikasapinza mukadzi akaremara mukati, tatosara kumashure kwebudiriro. Ende hakusi kushota kwedu chete vakadzi vakaremara kana kuti kuzodzikira kwedu chete vakadzi vakaremara, asi nenyikawo. Nekuti inini kana ndine zvimwe zvinhu zvandinogona kunge ndichiita munyika, ndinotosimudzira nyika yangu nokuti ndinobhadhara katekisi. Ndinogona kuita zvimwe zvinhu zvinosimudzirawo nyika. Saka polisi ngaive inobata munhu wese, zvikuru mukadzi nevasikana vakaremara. Mashoko makukutu, chokwadi chisina kugombedzerwa kuti aiwa musatisiye kunze, varamba. Kana iri aiwa tinoziva kuti aiwa, asi zvatinofarira mukati menyika yedu kune nzeve, kunoteererwa. Pada zvimwe zvinhu tinenge tisina kunyatsozvitaura, asi ndo nzira yatiri kuuya nayo iyi kuti ngazvitinakiro. Ndouya kwauri Jules. Maita basa Mai Chisamba. Zita rako rinonakidza kudaidza. Maita henyu. Ndafarira muchikamu chapfuura ichi mataura shoko randifadza randicharamba ndichifamba naro rekuti ruzha rusande. Nditenderei kuti ndiite ruzha rusande pano. Ndizvozvo. Tisati tasvika pekuti madzimai akaremara kana kuti vanhu vakaremara vamo mukugona kunyatsoita mutemo pamwe chete nevanhu vasina kuremara, zvakamira sezvazviri izvezvi. Ndoda kungopa yambiro kune vanogadzira mitemo kuti mudzimai kana musikana akaremara ngativei nepicture kana kuti mufananidzo wakakwana. Anogona kuva munhu asingaoni, anogona kuva munhu anoonera padhuze, anogona kuva munhu asingagoni kufamba, anoshandisa crutch kana kuti anoshandisa wheelchair, kana kuti anotoda kutotakurwa, anogona kuva ari munhu ane usope, anogona kuva munhu asingakwanisi kutaura kana kubuditsa izwi kana kuti asinganzwi, anogona kuva mudzimai ane urema hwakatosangana hwakaungana pamunhu umwe chete nguva imwe chete. Zvakadaro mumapato iyayo anogona kuva munhu akatodzidza, anogona kuva munhu asina kuwana mukana wekudzidza asi aine uchenjeri, anogona kunga ari ane urema kana hwepfungwa chaihwo kuti mafungiro ake nemafungiro evamwe wese akasiyana, ndo mudzimai akaremara. Zvadaro pari kugadzirwa mutemo ngaucherechedze zvese zvandataura izvi. Maita henyu Mai Chisamba. Mashoko makukutu akanaka ekurudziro. Ndazvida zvawataura. Ataura izwi rinobata zvikuru, ati uchenjeri. Tikaendesa kuchirungu wisdom. Hakuna chikoro chinodzidzisa uchenjeri. Hakuna kana university inodzidzisa uchenjeri. Uchenjeri humwe hwakangovakirwamo naMwari. Uchenjeri humwe hunokudzwa nenharaunda
nezvimwe zvatinenge tasangana nazvo. Saka kune vamwe vane uchenjeri vari kusara kumashure, yatingangoti pachirungu natural wisdom yakangopiwa naMwari yakadaro. Saka manhanga chengai ose, hakuna isina mhodzi. Touya pane gweta redu. Maita Mai Chisamba, inini ndoda kutsanangura basa guru rakaitwa neLeonard Cheshire. Vakaita tsvakurudzo yekuda kuona kuti madzimai nevasikana vakaremara vari kuziva here kuti mutemo inogadzirwa sei, uye vari kuwanikwa here vachimirawo pari kugadzirwa mutemo. Tsvakurudzo iyi yakaitwa kune manharaunda dzakati siyanei. Iyi yakabata vanhu vakati wandei, vakaremara vamwe nevasina kuremara. Tsvakurudzo yakaburitsa kuti vakadzi vakawanda, vakaremara vakawanda havazivi nezvekugadzirwa kwemutemo, kuti mutemo unogadzirwa sei. Yakaburitsa kuti havazivi. Vashoma vaitaura kuti vanoziva kuti mutemo unogadzirwa sei. Tsvakurudzo iyi yakabudisazve zvakare kuti pese pari kufamba vehurumende yedu vachitora maonero evanhu pakugadzirwa kwemutemo, vakaremara vakawanda vari kusarira mumashure. Havasi kuenda nekuti havazivi kuti kune zvakadero zviri kuitika. Saka kurudziro yandiri kuramba ndichingodzoka kwairi ndeyekuti vanhu ngavadzidziswe, vanhu vose ngavadzidziswe kuti mutemo chii, unogadzirwa sei, pari zvino tiri kugadzira mutemo upi. Nekuti vane vamwe vaiti ini ndakaudzwa kuti vanhu vari kunoungana pakati, vari kuuya kuzonzwa zvichemo zvedu. Ini ndakaenda kunoisa chichemo chekuti mumba handina chekudya, but hazvisizvo zvakanga zvafambirwa nemaparliamentarians edu. Hazvisizvo zvavakanga vafambira. Vakanga vafambira kuti vanzwe kuti mutemo kana kuti uri wemhirizhonga muri kuona sei. Ende vanhu ava kana vauyazve vachida kunzwa vachitora pfungwa dzedu, havadzidzisi kuti mutemo watiri kutaura nezvawo ndewei. Vanongouya kuti tauya kuzonzwa pfungwa dzenyu. Ivo vanenge vachitofungidzira kuti vanhu vatakatarisana navo ava vari kuziva nezvemutemo watavinga, asi vakawanda mukati umu havasi kuziva. Vakaremara vakawanda vaiti teinda tisingatombozivi kuti vauya vari kudei. Saka taikumbira kuti titi isusu tiri kudawo mari yekuendesa vana kuchikoro yechikafu. Saka ngativadzidzisei. Panonge pakuitwa mitemo iyi, vanhu vane maorganizations evanhu vakaremara, tinokumbira kuti tsvagai nyanzvi dziende kunotaura. Pungave maredhiyo sezvandataura, vonotaura paredhiyo. Tiri kutaura nezvemutemo wakati, vanhu vari kufamba vari kuuya, mutemo uyu unoti. Magepo aripo ndeaya, kana zvakamira zvakadai zvinogona kubatsira vanhu vese vakawanda. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa negweta redu kuti ngazvimwaiwe kwese, kumaredhiyo, kumapepanhau, kumaterevhizheni, mumagurupu emasaisai iwaya. Ngatiregei kungoita kamagurupu emasaisai emakuhwa ekungorevana. Ngatiitei zvinhu zvinobatika. Vanhu vedu vazhinji havazive kuti kana zvanzi tiri kutaura zvemutemo, bumbiro remutemo, hatisi kutaura zvemapato akasiyana-siyana. Nekuti vazhinji unonzwa nandidini zvemapato zvakadi. Bumbiro remutemo harinei nebato iri, harinei nebato iri. Saka kana zviri zvebumbiro remutemo senyaya yanga yachikurukurira pano, ngatitibukei tose. Aiwa, tinokutendai vadiwa tariri nevatereri vanga vachitandadzana nesu. Madzidzei, maonei, makasununguka kutiridzira kana kutinyorerai, tichikupai kero nenhare dzenyanzvi dzedu kuti dzinyatsokutsanangurirai nyaya yanga ichiitika pano. Nokuti munozviziva kuti kana taita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditende nyanzvi dzedu dzatyaira chirongwa neunyanzvi. Lilian.
tinokutenda. Jules, tinokutenda. Isabel mwanangu, tinotenda. Zvakadiko nhai vadiwa vatariri nevateereri kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Chisamba.